Tondoita what Bismarck repa chitupa chaiyo obvious chigora ngoti tionesane ngoti tionesane handi kuti ndona maningi kana kuti miamona asi ngoti tionesane regai nditi ndisati ndati nekuti ndikati munozonditi ndati ndisiye nditi iwe wakairavira nyangwe neni ndakairavira chinangwe uyo akairavira kubva payakangoravirwa nemwana wokwachihota mbakusendi chaiwo aimukira kunoitsvaga masikati rakacheka nyika zuva ainoitsvaga manheru chaiwo kune mhindo ainoitsvaga kozi yange yamunakira diwa nemunhu wese nyangwe vakadzi veruwadzano vanotoidawo nyangwe vasikana chaivo vanotoidawo vamwe ndo vanoita yekukwirira mumakomo vachiitsvaga vamwe ndo vanoita yekukwirira mumuti chaimo vachiitsvaga chero pamutsetse wemagetsi chaipo unongobva ichitaurwa nezvawo marasta ari mukombi vanongotaura futi nezvayo chero vakadzi vari kuwacha vanongotaura nezvayo because inodiwa iyo iyi ndo inoita kuti uite zvine musoro handirevi musoro wemusoro asi ndinoreva musoro wemusoro iyo iyi ndo inoita kuti iwe ugozviitira handireve kuzviitira kwekuzviitira asi ndinoreva kuzviitira kwekuzviitira vanhu vazhinji vachati chikomana chinoonyoka ichi handina imwe yandinoreva kusara kwayo dzidzo kuti dzidzo inodiwa nemunhu wese Jekihama explosion ribomba rehiroshima it's what the Bismarck border so yeah, I'm the only one. It's what baby.